tadzoka zvekare pachikamu chechitatu chevidhio redu rekudzidzira kutrada binary option iri. Previous video takwanisa kunge tichicreate account inova yeIQoption iyi yatacreata panapa. So kuti unge uchikwanisa kuloga in unoenda pabrowser pako wotype in IQoption.com, then woti login woenda madetails ako loga in. Ndio trading account, ndio IQoption account yako maunenge uchizokwanisa kudeposita, kuita mawithdrawal, verifications. So kana uchida kudeposita unoclicka this button. Let's say wauda kudeposita mari, then waclicka this button uchawiswa kuwindow rakaita senge iri, then you select amount yaunenge uchida kudeposita. Let's say uda deposita $500, no click apa. Kana uchida kudeposita another amount like 150 unoita yekutypira apa, then wochoose either urikushandisa visa card, bank, kana kuti urikushandisa screw. Screw ukadzika kunokuzasi uku kune maoptions ana screw neteller nebitcoin, but inini I prefer kuti kana uri wekwedu uku kune mitemo yakawanda ngatishandise screw neteller, maybe nebitcoin, but bitcoin rinodelaya kureflecta muaccount mako, saka screw neteller ndo zvandinorekomenda. Then kana wakuzonge uchida unokwanisa kuzoita withdraw yako yemari yaunenge waita, unongoclicka this option ichi woenda kuwindow richabuda apa. First deposit yaunenge waita, let's say waita deposit ye500 pekutanga using card unongozobvumidzwa kurishandisa kuwithdraw that 500 yekutanga yawaisa chete. Maprofits ese unenge wakunzi shandisa bank kana kuti shandisa screw neteller kana mamwe e-wallets ariko. So that's why ndanjiti ndinoprefer kuti ushandise screw neteller, because kana ukashandisa zvimwe zvese zvinodelaya for my withdrawals ako. Saka ukashandisa screw neteller zviri fast, kana zvese zviri muzita mako unokwanisa kutowana withdrawal yako ipapo. Zvichidependawo nekuti wava netime yakadii uchitrada, but inotoreflecta muaccount mako ipapo. Then before waita zvese unofanira kutanga waverify account yako kuti ukwanise kunge uchizowithdrawawo zviri fast nekuita zvinhu zvese zviri fast. Saka pakuverify account vanonida passport kana kuti ID. Ngatimirire window riri kuvhura apa, then ndokuratidza kuti unenge uchizokwanisa uchiverify sei. So unofanira kunge uchiverify email yako first. Okay, let me verify my email kuno uku tione kuti email ndazosenderwa yasvika. Saka ndinofanira kuiclicka ndoiopena ndoti confirm email, then apa yatoactivate account yangu, which means kuti email ndeverify. Tione kuti message ichabuda pano ichati chinyi. Handisi kunyanyoda kuti mavideos andiri kuita anyanyise kukura stereke. Right, activation was successful, which means kuti ndabonda uchikwanisa uchitrada. Let me close this window. Handisi kurida iri, ndidzokere kwatatiri ku email activation ndirefresh since ndaactivate email yangu. Saka let me refresh tione kuti ticontinue tiende mberi. Then unenge wakufanira kuverify phone number. Unoisa phone number yako apa, then woverify. Uchasenderwa pin yaunosvika uchiisa kuno, code yaunosvika uchiisa kuno, then woverify phone number yako. Zviri necessary zvese zvinotofanirwa kunge zvichiitwa. Then woverify my personal details. Apa I can't verify my personal details because ndagara ndine imwe account already yandakacreata kudhara. Saka kuti ndishandise the same number hazviiti. But ukaclicka pakanzi personal data apa unenge wakwanisa kuverify ID yako. Unoshandisa ID or passport kuti uverify. Then kana uchinge wapedza wouya wodownload app yekutradesa yachona, unenge uchiuya uchidownloada panapa. Paunoclicka this button inobva yauya kuno kuzasi uku
then open wobva installer. I think zvese izvozvo munozviziva how to install. Kana uchinge wainstalla inokwanisa kunge yakuopeneka from your desktop icon yeIQoption. Then tichiri apa unokwanisa kuona trading history yako panapa, unochiona kuti watrada zvakadini, nebalance history yako unokwanisa kuona futi ipapa. Then neportfolio yako unokwanisa futi kuona ipapa, and this is not necessary kana uchida kuti tichienda kutrading chaiyo. Wadownload application yako uchaiwana kudesktop wobva wanoopena like this, wasvika woenda madetails ako nepassword paapplication yachona iyoyo yawanenge wadownloada woti login, unenge watove ready to go. Saka ndinokurudzirai kuti mushandise application than browser version. Saka apa unenge watopinda maapplication yako watovemo. Ngatisangane pa next video.